Vanhu pavakazonumhanya kuda kunoti vabatsire munhu angafa kudaro. So nombaratwa nepasi nyanga iri paside pangu kuona mamhanyira akuita motikari tapedzatara mashoko iwayo mota yananzwa kuti mota iri ruwaro wachi mwana mutuckshop apa. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Ndinonzi Stella Musha. Tiri kuno kuHeathcliff muchiitiko chinosuwisa mwana wechidiki ane makore 10 akarasikirwa neupenyu mushure mekunge motikari yamutsika. Vakaona zvakaitika vanoti mwana uyu akanga akamira pamusiwo petuckshop inoi, motikari ichibva ichimhanya zvakaipisisa ikatadza kusvikokona pano. Vaona kuti mota yaimhanya, vamwe vakatiza vachienda kumwana akatiza achipinda mukati metuckshop. Mota iyo inonzi yakamuteera ikasvikomutsika, yakatozonomiswa nejuraho rekumberi. Muchidimbu ndaibva kumusoro uku ndopandakaona mota yeWhite Benz ichibva nekusasi uku. Pane vasikana 3 vanga vakamira pamberi peshopu. Mumhanyiro waita mota iyi vasikana kumira kwangu wakaita 1 wacho akazotsikwa nemota, akada kutraya kumhanyira mushopu kuda kuseva life yake, but mota yakangoramba iri straight, akabva asvika nekudhuma akanobudira kunze uku. Vanhu pavakazonumhanya kuda kunoti vabatsire munhu angafa kudaro. Panguva yandakazosvika inini ndakasvika ndichinomubuditsa pasi pemota. Ndopandakasvika ndikanomubuditsa, anga angovhura maziso akatesa mudenga akashama muromo. Ndobva tangomubuditsa pasi pemota vatamisa pasaidi. Vazoyawo vamwe vakauya neZambia vakamufukidza kuti vanhu vasaramba vachiona face nekuti akangoramba akavhura maziso zvanga zvakutyisa. Ndo zvatakakwanisa kuita. Pakazouya vemota avapo havo vakasvika nekumufukidza, ndobva vatakura bhodhi ndobva vaendesa kumota. Tenge ndo zvandakaona panguva yacho. Mota iyi ichifamba, makaiona here kuti yaita zvekuita sei yakazosvikopfuurira ichinopinda mushopu umu? Munhu wacho akatadza kuikontrola inoti kuona kuti panapa pakona. Ya, sekuona kwangu inini munhu 1 ari kunzi anga akadhakwa. Saka nguva yekunoti anotena, akanonoka kutena, ndobva asvika achinonopinda mutuckshop. Ko mafambiro ayo yaifamba sei mota iyoyi? Kumhanya yaimhanya. Chokwadi kumhanya yaitomhanya. Zvekuti azobata mabhireki kuti azomira yanga yatotuleti. Taona isusu kuti muchiripo pamberi petuckshop ishi. Amusi kutya here imini sezvo paitika chinhu chokuti munhu akasvikopfuurira kubva muroad achisvika achipinda mutuckshop, imimi yezvinezvi muri pamusika. Ya, kutyisa pakutotyisa. Nekuti panhu pari dangerous pekuti kana mota inogona kana iri kubva kana iri kubva kunosvika ichita sei ichinorowa panhu. Saka panhu pekuti pakutotyisa. Ndeke kutanga here kekuti tsaona dzakadai dzinoitika kuti munhu ari kubva uko anokwanisa kutadza kusvikokona zvakanaka apa, kana kuti pane pamwe pekuti munoti zvaimboda kuitika pane dzimwe mota dzinodai, kuti akandeke katoreke kutanga nekuti mota iyi yaimhanya. Ndike kutanga. Ndike kutanga asati zvamboitika since. Mwana uyu pane here veukama hwake vakaonekwa mushure mekunge atsikwa uye aigara munharaunda inoi here? Vakakwanisa kumuona panguva iyoyo vamwe vasikana vaanga ainawo 2 kana ndisingakanganisi. Hama dzake dzakazouya late. Panapa ndopa paine kaunda yacho. Saka kaunda yakanodhumwa nemota bva yapwanyika. Then hama dzacho dzakazouya mangwana dzikatora kaunda nemamwe mapuranga nemamwe marata anga azara ropa kwezva zvakusageseka, vakanopisa kuseri kwemboko ndobva vatakura dota ravo bva vaenda navo. Akatsikwa panapa mungazive here kuti inga ine makore mangani? Kana kuti kunzwa vamwe vachitaura vanoti mwana wayo inga ine makore mangani? Mai vake vakatanga ine 10 years. Zvichireva kuti upenyu hwemwana ane 10 years hwadumburirwa panzira. Chokwadi. Driver akasvikopinda
pane here zvinhu zvakanga zviri mukati muzvisisimo zvakatyorwa nemotikari iyoyo? Pane firiji yanga iri necheapa ndo yakasvika ikanorohwa ikaparara, nezvimwe staff imwe diki yakangovhurikawo nekuda kwekudhuma kwakaitwa chinhu. I think ndizvo varidzi vacho havapo havo, dai kungunzi vanga varipo vakwanisa kutaura zvimwe zvese. Mutyairi wemotikari iyi asvikorova mwana arova firiji, imotikari yarovera. Haana kukuvara here mutyairi iyoyo? Paakabuda ndakangoona akazara ropa kumeso. Handina kuzoona kuti akakuvara kati, asi ropa kumeso ndo randakakwanisa kuona chete. Nekubuda akangobuda ndobva angonogara apapo. Vanhu tinoziva kuti panenge paitika kudai vanhu vanoungana anoita sei? Pane here vanhu vaitaura naye? Pane here nekuti dzimwe nguva panenge pakawanda vanhu panokwanisa kuitika zvimwe zvinhu, vamwe kutoda kutorova kana kuita sei? Vanhu driver agara pasi, chii chakaitika? Ya vagara pasi, ninangu said driver handinangu chandakazoona. Ndandakukonzera nechii nemunhu anga ari uyu. Na driver handinangu chandakazoona kuti vanhu vangu vakutaura naye here kana kuti. Uri musikana wechidiki, ndiri kunzwa kuti ndakatobisa mwana, wakambisa pasi pemota. Chii chakakupa ushingi kana chii chakakutuma kuti iwewe uende kunobvisa mwana pasi pemotikari? Chakandituma kuti ndinobvisa munhu pasi pemota, one anga ashama, dhirezi rake ranga rakumusoro. Vanhu vanga varipo hapana akada kukwanisa kuita sei kuti auye vachibatsira munhu. Vamwe vangu vakutora mavhidhiyo nemapics. Saka ndakangoona the best kubvisa munhu wangu pasi pemota ndimugadzirisa munhu, vamwe ndobva wasofukidza. Mataura emimi muchiti anga aine vamwe vanhu vaakanga ainavo. Vakanga vakuita sei vanhu vavakanga vainavo? Havasokwanisa kubvisa munhu. Mataura kuti vamwe hapana chavanga vakuita, ko ava vakanga ainavo chii chavakanga vachiita? Wani wacho ndiye wandakaona anga akuchema, ndobva azobatwawo nevamwe kuti asaswedere padhuze. Mumwe wacho ndiye akazouya akabvunza kuti ndiudzei kuti vachiri vapenyu here nditete vangu, ndobva atorwa namwama wechikurupu waenda naye kusaiti. Mashoko amungade kutaura, mataura emimi kuti zviri kunzi driver anenge anga akadhakwa. Mashoko amungade kutaura pamusoro pevatyairi nekuti zvichida tsaona iyi ingadai yakadziviririka ndeyekuti kudii? Ndingada kuti kune vanotyaira motokari, ngatityairei tisina kudhakwa uye ngatifambei. Ndongoti ngatikuonewo kukosha kwevamwe vanhu, ngatisamhanyei. Ndovandingati ndo mashoko aningada. Vatataura navo vati zvine fungidziro yekuti mutyairi uyu akanga akadhakwa. Vose vatataura navo vati mota iyi yaimhanya zvakaipisisa. Saka ndakaona ndezvekuti ndaibvawo nemotikari yangu, saka ndada kutenga pajunction apa. So I wanted to kudropa vanhu vaida kudropa pajunction apa. Ndikaona mota yaibva kuyaimhanya still. Mota iyoyi mota yerudzi Benz white. Saka ndakaona kuhambuko makuri akada pahambuko akakura nespeed yokuti ndakaona kuti handingakwanisi kudropa. Ndakatega ndichimira zvakanaka ndakatarisa kuzasi. So ndobva ndataura nepasi nyanga iri paside pangu kuti uone mamhanyira akuita motikari iyi. Vanhu vanoenda kuburusa mota vasati vaburuka mumota. Ndobva ndatarisa kumashure. Saka ndakaona motikari yapfurikira kudai. Ndobva yarova kamusika kamugari apa. Yarova pamusika ndobva ndaziona yarova pakaunda apa. Saka ndabva ndabuda mumota ida kuti batsire musikana wandodza vanoshanda mushop. Ndobva ndakaona musikana wemushopu akabata mwana wake achibuda mumatimawo. Mota yanga yatodarikira yatobuda kuti musikana aende paakakuti pane mumwe munhu atsikirwa nemota ari pasi. Saka nguva diki vanhu vakabva vatomhanya vachiuya. Makazoona here mwana akanga akatsikwa uye tanzwa mumwe achiti vakabva vatofukidza jira, zvino takabva ashaikira ipapo here? Anga akati hatingati akashaikira ipapo, akamboita but paakasitakurwa nevanhu achida kuti aingoona kuti anga vadai. Muri mutyairi uyu, mutyairi uyu makazomuona here paakanga abuda mumotikari umu kuti akakuvara here uye iye anoti chii chakaitika? Matauriro yake anhu akumanzwa asi tangangozoona kuti anga achibira ropa kumusoro akatakukwadzwa. Inoyi ilocation mekuti vanhu vanenge vachifamba murodhi
vamwe zvafane papa pamatuckshop ari murodhi, ndiwo here madhiraivhiro anoita vamwe kuti vanomhanyisa motikari mulocation? Kwete. Kana iye mamhanyiro aita ndokuti vanhu vanga vakatogara pamusika vakatosumuka vatongoenda asi mafambiro anoita. Zvichireva here kuti iko zvino izvi apa pato nenjodzi apa nekuti maitikiro azvaita kuti mota inosvikopfuurira ichisvikopinda mutuckshop? Hatikati kwangava nenjodzi saka kuti vachairi vedzimota vanofanira kuziva kuti kana vari mulocation vari kufamba sei uye ziva nenguva zviripo izvi vanonza takamusina nechitiko zvakadaro. Tinoona kuti mota dzakasiyana-siyana matimimi ibenzi. Kumakombi kune dzimwe mota futi dzinenge dziri mabenzi, kune mabenzi madiki. Iyi benzi yakaita sei? Yanga iri benzi diki isiko zvokuti mutyairi uyu hamuna kukwanisa kubvunza kuti sei anga achimhanya mumhanyiro iwowo here, kana kuti iye aikwanisa kunge akatsanangura kuti sei aimhanya mumhanyiro waaitawo? nemasituation mamiriro yanga yakaita apa zvasingabvunzi. Vanhu havana zvavakataura naye here? Vanhu vakamumisa here? Vanhu vakamugarisa pasi here kuti akabuda ega mota mumachitonogara pasi nekuti akanga akuvara? Munhu anga akatakura passenger seat pake akangobuda mumota atotiza. Vakanga vari vaviri mumotikari umu. Ari mumvera wanga akatiza. Saka ngobuda akatiza. Driver ndiye akazosara akabuda akagara. Chii chamunoda kutaura imimi nokuti tinoona kuti upenyu hwemwana musikana, hwemwana wechidiki hwakatorasika zvichida nenyaya yekuti njodzi yaikwanisa kunge yakadzivirirwa. Chokwadi. Ndingangokurudzira kuti vachairi vanochaira vakoshese kunyanya marokesheni vatinogara mune vana vanenge vachifamba. Uye vamwewo vati dai vanhu ivo vakapiwa mutongo wekuti upenyu hwavo hwese vasazova vanotyaira zvakare mota, nekuti hazvizoperera ipapa vanokwanisa zvakare kuzotora upenyu hwevanhu vano. Tanga tiripo zveshuwa mota yaimhanya yakabva kuzasi uku ichimhanya zvisingaiti. Zvino ndakatoshamisika kuti ko mota isi iri kumhanya kudai. Ndiri pakati pekushamisika kudari akada kuzama kutenesa mota kuti aende kusaidhi uku. Mota yakaramba kutena ichibva yanodhuma munhu anga ari mutuckshop ichidarikira ichinodhuma juraho kumberi. Haana kukwanisa kumira. Tiri pakati pekutoshamisikawo kudaro ndopatakaona kuti geti mhanye tione kuti chii chanyatsoitika. Tichisvika takaunawo musikana akatsikwa akafa wacho ari pasi pemota akadhonzwa akazodhonzwa nevanhu achiiswa pasaidhi. Naiyewo dhiraivha wacho akakuvara, vanhu vangu wabhiziwo kungobvisa-bvisawo marata kuti vakwanise kubatsira uyu. Dhiraivha wacho akazobudiswawo akaiswa pasaidhi, asi kumhanya aimhanya zvokuti akatadza kukondrola mota. Mama, tanzwa imi mati kwamanga muri chinhambwe mbichana kubva patuckshop, mungataure here imimi zvamakaona? Ini ndakaona mota ichifamba chibva kuzasi kuchikwira kuya kuno. Tikati spidi yemota iyi inosvika here kuenda sei kwairi kuenda. Saka ndapedza kutaura mashoko iwayo, mota yananzwa kuti mota iri ruwaro wachi mwana patuckshop apa. Vasvikopinda mukati metuckshop chinosvikorova pajuraho apo. Tema ndakasvika ndoona kuti chii chaitika, nanga vakumudza kurowa nehana. Vandasunduka kuti ndiri kuona zvakadai sezvo. Hana yangu yakarowa nekukasika. Katika ndibva ndisaone chi zvaitika zvandirwadza. Saka ndinoda kungoona vanhu ndiri kure, ndiri kwanenge ndiri kudzasuko ndiri kure ndingoona zvaitika ndiri kure ndezvingobvunza kuti zvapapa kuti mwana yatedza apinde pasi pemota. Mwana yasimudzwa asi amusimudza, mwana yanonokerwa. Dhiraivha waya akurwa nevanhu. Ada kutiza sanhu abva abata bvamuda sei bvamurowa. Sekuru wangu wari mawana mbokuwara nakuita sei iye dhiraivha haana kuona pa akakwara akasi haana kusvika papoindi yezvakaita mwana angonzi one bwabva rira se vatongofira ipaposition. Akarwadziwa nespidi yavanhu vanofamba nemota munzira. Dai zvaibviraka ane malaisensi anga watanga kuongorora kuti vanhu vakudhiraivha vakamira sei munzira umu. Kuti vanhu vapera netsaona dzakafanana neidzodzi zvinorwadza mbereki akabara sei ndakabara ndorwadziwa nazvo zvakanyanyisisa. Tiri panapa tiri kutoona kuti rodhi iri bhizi, vanhu vari kufamba, vana vechikoro vari kufamba, munhu omhanyisa motikari zvakadaro mumugwagwa. Zvinokubatai sei kuti munhu uyu anga asingatomboziva kuti munomu irodhi inotofamba futi nevanhu? Ndakaona kuti anga akadhakwa ini. Ndakaona ngachanza kudhakwa ndiko kwakaita paari. Nekuti spidi yake haisi spidi yemunhu ari normal. Inge isingaiti. Yakusvika panapa mota yanga asinza mavhiri mudenga kudai. Mavhiri emumashure
ndiwo anga akutsika pemberi angamira mudenga kudai zvoti asvika chirowa takshopuka achiva kaunda apo paine mwana aka mavhiri angari mudenga kudai nesangoti nekushamisika spidi yanga ainayo takatoshamisika tichitoti parohwa vanhu vakawanda noti mapakazara vanhu apa chamira takamhanya takatofunga kuti parohwa vanhu vakawanda asi takazongoona yodi parohwa wani but aimhanya seni ndakatorohwa nehana nekuti mwana wangu anga achangobva kumba sekuti dai kati takarohwa nehana ndichiti pamwe dai angoti nonokei kusvika mwana wangu anga dai ari akarohwa asi anga atodarikawo panguva yacho but mota yaimhanya ukaona mota yakutadza kukontroleka zvakadaro zvinhu zvinorwadza isusu ne takagara pamusika tichitorohwa nehana netakangogara takabatirana mumaoko zvinhu zvinorwadza. Mwana akarohwa nemota uyu akanga ari mukati metuckshop here kana kuti mota yakamurovera panze ichizonomisa mutuckshop? Mwana akarohwa anga akatomirawo parodi saka taimi akaona mota ichibvawo kuichimhanya akatizira mukati mutuckshop asingazoti mota ichamutera imomo mutuckshop achitizira mutuckshop mota ichibva yamutera imomo zvekudai akakwanisa kujambira kusaidi aikwanisa kurarama asi haana kuziva kuti mota ichamutera mukati yakabva yangonomututa mukati imomo ichibva yamukuvadzira mukati imomo. Mukati metuckshop maive neumwe munhu akanga arimo here? Mukati metuckshop mune munhu anga arimo aitengesa anga arimo zvekuti iye akutongoti andakangosuduruka mbichana kudai mota ichibva yadarika zvisiri izvozvo angadai akatodhumwawo but akangomuvha mbichana mota ichitodarikira ichienda unorwa jurawo kuseri. Zvinhu izvi zvakaitika kumanguvai? Around 4 dzekuma 4 p.m. 4 dzemasikati. Mashoko api amungade kutaura kunoita zvemutemo nokuti dzimwe nguva tinoona kuti vanhu vakadai akonzeresa kurasika kweupenyu hweumwe munhu asi wozomona dzimwe nguva akudhiraivha futi kana kuti hapana kana kuti apiwa mutongo dzimwe nguva isingagutse vanhu. Chii chamunoda kutaura imimi kune vanoita zvemutemo? Vanhu vakaita sevaka kana akatorwa license kangaitorwe zvachose asati asadhiraivhe futi kuti pfungwa dzake dzozvi zvakaidzo paari hadziperi angodhakaziya zvekuda futi saizvozvo saka ngaatorwe zvake license kunaita sei asafambe futi nemota ba pamwe tingachengetedzeke upenyu hwavanhu nokuti tine vana mugwagwa kana iwe munhu mukuru kana ngoro wakangoparara nevanhu vakaita sevava zvinomira zvakanaka. Makamutarisa dhiraivha uyu mungamupe zvekuti munhu ane makore akawanda zvakadii? Zvekuma 40 zvichienda mberi 40 and above. Asi mukomana wechidiki haana kuchembera asi pakati pa aiwa haana kuchembera anotonzi ane mwana 1 mukadzi nemwana 1 haana kuchembera ake asi munhu muhombe stereki. Nguva yatakaenda kunotora nhau idzi mwanasikana akatsikwa pano anonzi Johana Simba Wadya akanga aenda kunoradzikwa kumhondoro uye anonzi igotwe mumba makaberekwa vana vana maive nevakomana 2 nevasikana 2 iye ari gotwe. Tinongoti zorora murugare uye kuvatyairi vose upenyu hwakakosha. Patinotyaira ngatizivei kuti ufanira kuchengetedza upenyu hwedu nevanoshandisa mumugwagwa madhiraivha sesu uyewo nevanenge vaine tsoka.